ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Sajeni Chimedza Ch14. Kwakanga kusisa pfune zvako, asi chando chaiveko chaipfidzisa matadzo ese. Ndaifamba nemumhundwa ndiri padivi pomugwagwa waipinda mumayambo. Dova remvura yaiva yambopfunha rakandinyatisa, ndikasara ndava kunge ndaiva ndatuhwina ndakasimira. Chando chakatanga kundibata kuminwe, chikazovevera nekundibata kuzvigunwe kunge ndaiva ndisina shangu. Pachakazondinhanhira kumusana, maromo angu akanga otongwangwama, meno ogedageda. Zvaiti kundirwadza mwoyo, zvikati kunditsamwisa. Chainge chandifadza ndechekuti kwaiva kusina mwedzi zvako, asi munhu waiona kwawaienda. Pandakasvika mumunda wemagirepi, mugwagwa uya wakabva wandirasa. Hapana chandaiona chaindiratidza kuti ndakanga ndave pedyo nemba. Ndaitomboti ndichaona magetsi, asi ndipo pandisina kuona kana nechiedza zvacho. Ndakaramba ndichingofamba ndichingoti zvimwe pano zvimwe apo, asi bodo. Ndaingoti ndikabva mune uno munda wamagirepi ndopinda mumwe apo. Ndanetsekana chaizvo, ndakazoerekana ndowira mune mumwe mugwagwa. Iko kupunzika ndaiva ndanzwa kusvuka mabvi namagokora. Miputafodya iyi yaindipiringisha zvekuti hapana chiramwa chine pfini kudaro. Ndakadevedza mugwagwa uya ndisisazeze kuonekwa, sekuzeza kuonekwa kwandaimbove nako pandaiva ndatangisa rwendo rwangu netsoka. Ndaiva ndisisina hanya nekuda kwechando chaiva chandibvunza dzinza. Ndakanga ndongoda kusvika pamba apa pandaitsvaga kuti ndikurumidze kuona zvaivepo, ndobva ndadzokera kwandaiva ndasiya runyeyo. Chakatanga kukwazisa nzeve dzangu kukokorodza kwamazura. Ndakangoti zvimwe mheno kwaichemawo zvawo, ndokungoramba ndichingofamba. Ndaiva pakati kudaro, ndipo pandakatanga kunzwa kunhuhwirira kwemvura. Kuzongoti chimwe chidzere poterei, ndichibva ndaona ndatarisana nedhamu, mvura iri kape. Chando chakandichingura kunge muyeni abva kunyika yezuva rega. Chakatanga kundizvambura kumakumbo, ndikanzwa kunge mipimbira yangu yakanga yochekwa-chekwa netumwe twunhu twune utsinye. Pamuiri apa ndainge zvangu ndisina chandakasimira. Hapana chimwe chakambondiratidza kuti ndakange zvino ndazove pedyo nedzimba. Chando chete ndicho chaingondin'en'ena kudarika ndororo idzo dzandainzwa kundororodza zvaiva zvisina tsika. Ndakambomira ndokunyatsoteerera kuti nduu. Mipurwa yaive isingatete chando, yaitoridza zvayo mvura ichituhwina. Mazura aye aiva nyarara kusvika kwandaiva ndangoita padhamu, kunge aiva atotaurirana kuti vakomana hatichinyararai pasvika muroyi. Ndakambotevedza dhamu ndichiti zvimwe ndichasvika pane mbombi yemvura. Ndaida kuti ndikaiona ndobva ndaitevedza. Ndaiziva kuti mbombi iyoyo yaizondisvitsa pamba chete. Dhamu zvaro raiva guru uye raiva rakatapatira zvekuti kwaraigumira ndaiva ndisingakuone. Kuti ndiritenderedze, ndakaona kuti zvainditorera usiku hwese hwaiva hwasara, asi ndakati regai ndimboedza. Ndofamba kutevedza dhamu iri, ndakatanga kuona ngoro yetirakita yaiva yakagadzikwa tangi remvura. Rimwe vhiri rayo reshure raiva rakati fododo. Ndakambofara ndichiti zvimwe ndichaona pane mumwe mugwagwa. Ndakadodzondora meso aiva anzwa nekuchema chando, asi hapana nzira yandakaona.
Ndakaramba ndichifamba ndakatevedza dhamu riya ndichibva ndazogumburwa nechimwe chinhu chandakambofungira kuti chaiva chigutsa. Ndakapunzika. Ipapo ndakafungira kuti musana wangu watsemuka mutswi. Ndakamboramba ndakati pfavava, ndakazvambarara mudhaka raitonhora zvaigumbura mwoyo. Ndamukapo ndave nehasha neushungu hwakaomarara. Ndakati ndichinodzura chigutsa chaiva chandipunzisa ichocho, ndikaona inga ndiyo mbombi yandanga ndichitsvaga naye. Dai pasina kuti ndaitove ndanzwa nechando zvangu, ndingadai ndakambonyemwerera. Ndakangotevedza mbombi iyi zvishomanana ndichibva ndasvika pakamba kaiva nehinji yekukweva mvura kubva mudhamu. Ndakatenderera kamba aka ndichibva ndanosangana nembombi iya zvakare nechekuseri. Ndakaitevedza nhano 60 chete, mbombi ichibva yati chisarai vachimedza nemburungwe. Yakabva yapinda nemuvhu. Ndakakungura kuipotora kuti ibude yese pachena ndirambe ndichitevedza. Uku kwakanga kwangova kufunga kwemurume asingadiwi. Ndakamboti tuzu ndashaya zvekuita. Iyo nguva yaimhanya zvamazviro kwazvo. Ndakatendeuka ndokudzokera kumugwagwa uya waiva wambondisvitsa padhamu. Ndakautevedza ndokudzokera neshure. Mugwagwa uyu wakanondibuditsana pamatanga ehwai dzakabva dzatanga kumberereka padzakangonzwa mutsindo wangu. Dai ndaiva namaoko mazhinji ndingadai ndakadzipindira ndakadzibata miromo yadzo dzese. Ndichiri pamatanga ehwai apa ndakanzwa imbwa yakati huhu kaviri chete. Yakahukura nechekushure kwangu kwandaiva ndabva nako, asi kuri nechekuruboshwe. Ndakabva ndati naikokodza ndokunyaira chaizvo kunge ndaiva ndanzwa kuti kunonongwa mukute. Ndakatanga kusvika mune mumwe munda wamagirepi ndichizongwerekana ndodhumira pachidziro chezvidhina. Mushure mechidziro ichi ndaiona chiedza chamagetsi. Chidziro ichi chaiva chakareba kundidarika, chaiva chakamhanya uko chaiko nekoko. Ndakambochitevedza ndichiti zvimwe ndichawana pekupinda napo, ndichibva ndati kuzu ndakadaro. Ndakazongovavarira ndichibva ndakwanisa kuchikaramatira. Ndakanyatsoti pamusoro pachaigumira gada ndozorora. Meso angu akatanga kubatira chipo chemeso ndokuzeya muchinyararire. Ndaiona mashura nezviratidzo. Pano ndipo paiva pamabasa. Zvaiva namaruva chaizvo neminzwa imi. Chakatanga kutukidzira mhino dzangu munhuwi wechitabrandi. Hana yangu yakabva yanyatsoti zuuru. Ndakatarisa nechekuruboshwe kwangu ndikaona kuine zijarata. Mberi kwezijarata iri kwaine nemazimba maviri aiva namazichimbini aingunotogoka utsi utetetete. Pasi pezijarata riya paiva namabhayera maviri, rimwe chete ndiro raishanda. Bhaira iri rairirima moto kunge raiva nengozi. Pedyo nebhaira iri paiva navakuru vaiva vagere pamugoro. Pakadaro apo paiva nemurwi wamarasha waiva usati washandiswa, nezifoshoro racho raiva rakanzi pakadaro apo tsve. Vakuru vaya vakasimuka vofoshora marasha vakanda mubhaira. Vachibva vambomira votarisa rainge ziwachi raiva rakanamatidzwa pambombi yainge yaibva pamusana webhaira. Vakuru ava vaiva vakakakuka chaizvo. Vaiva vasina kupfeka muiri kunze kwekakabudura kairatidzika sekunge vaiva vaita zvekubvutira mwana. Nechekurudyi kwangu kwaiva nerimwe zijarata raiva rakarongerwa zvikwebe zvechita brandi. Zvaiva zvakawandisa zvekuti ndakatadza kuzviverenga. Nechekune rimwe divi rezijarata iri kwaiva namarori maviri
aiva akanyorwa kunzi Manyundu Distillers. Gare gare ndakabva ndaona vamwe varume vaviri vandisina kuona kuti vakanga vabva nepi, asi vakabuda napaseri pezijirata iri randaiva ndayeva zvino. Vaiva vakabatana maoko vachikerekedza kuseka kunge vaiva parugare rusingapere. Hana yangu yakati vhiku kurova pandakanyatsocherechedza mumwe wavo, Godfrey Chamuka. Vakuru vaye vekumbonyepedzera kundipa basa ndasangana navo muchisipiti nezuro paya. Mumwe wacho aiva muchinda murefu, mutete, ainge akada kunoti shavuruke, aine baravara mumusoro. Ndakabva ndangoziva kuti ndiye uye wekutora motokari yangu kugaraji nokutorazve hembe dzangu kudry cleaner. Varume vaviri ava vakatanga kuraichira zvikwebe zvechita brandi mune imwe yerori mbiri dziya. Gare gare ndakazoona havo vamwe varume vana vouyazve vobatsirana kuraichira. Zvandaiva ndaona zvaiva zvatondikwanira. Nyaya yese yaiva yati dabanu dabanu. Nguva yekuti ndichidzokera ndichinoona fili yagwatiridza yaiva yasvika. Ndakati nditi ndinyatsoti kwanyanu pamusoro pechidziro chiya pandaiva, ndikaona handichagona. Tsoka yangu yeruboshwe yaiva yabatwa nechiveve. Chando chaiva chayuvira mumakumbo angu ese. Pandakati ndichisimba negumbo rerudyi, chidya changu chegumboro chichibva chagwina bambira padatira. Ndakakungura kuridza mmere nokurwadziwa kwandakanzwa. Ndakati ndinyatsogara ndikwizire bambira riya namaoko kuti riserere. Tsoka yangu yeruboshwe ichibva yateta kutsika, ndiye ihiwe. Ndakati pozomo, ndakasvikoti pamusana chaiwo, pamusoro pemugoro wandaiva ndisina kuona, waiva pasi nechemukati hii, ndakambodzara-tsara. Pandakati ndichimuka ndikaona haikona kutaura, imbwa yakanga yandida. Yakauya chimhukutira, ichiita pasi pekuteta nemuswe, makumbo ayo achingoteta ari mumhepo. Yakati ikarononditi pahuro kachi, ndichibva ndararisa musoro pasi senyoka iya inonyara kuonekwa nemunhu. Imbwa yakanoti yava pakadaro apo, tserere ichibva yandidzokerazve. Yakati ikaronondinongazve, ndokuti kwaku, ndoti pakadaro chonjoma. Chiveve nebambira zviya handina kuzombozvinzwa bodo. Parugare ndipo panotetwa. Imbwa iya yakauyazve. Pandakati nditi chikumbo ndibereke, ichibva yanditi patsapfu yeruboshwe irwo mba. Ngaiti yondizunza gumbo iroro, ini ndichibva ndati pasi nedumbu zvambu. Yakambonditi tsupfunu. Ndakaona yondisvetukira pahuro, zvino yoda kundipedzesa. Ndakakurumidza kuti gwamba gwamba, ichibva yandikuta. Izvo zvakanga zvoita varume vaya chinzwa unzwe zvako. Bamba ena, burara ena, kechem. Burara ena mutakati, burara, bamba ena. Vese vaiva vabata mipinyi, vachindivinga, pandaitambiswa chitsero nembwa yavo. Ndakakwanisa kuti kwanyanu, ndokuti kuse, ndakanangana pakati pavo. Iyo imbwa iya yainditeverawo chimhukutira. Yaiti ikati, ikarononditora ndobva ndati svetu, iyo yondikuta napadukuduku. Iti ikarondigara mapendekete, ndobva ndati pasi namabvigwada, iyo ichinoti mberi kwangu nyonde. Yaiva isinganete kana kunzwa kurwadziwa nokunyondera maromo ayo aiva akapapa. Yaingoramba ichiuya zvakadaro, isingamboti kana kuti huu zvayo. Pandakati napakati pavarume vaya poyovoyo, vakasara vobinhana namazidzvimbo avo vachida kundipondora. Ndakanzwa voridzirana tsamwa, ini ndichingomhanya chete. Imbwa iya yaingove padivi pangu chete, ichindigariridzira kunge muchairi ari kukokera mombe dziri kupingudzwa. Ndakananga pabhaera raibhebha motoriya ndokunoiti foshoro piku.
Imbwa iya yakati ikarondipingirisha makumbo, ndichibva ndaizhikitira maromo iwayo nefoshoro. Yakamboti dududzei ndokundipa kagwanza. Ndakati foshoro iya mubhaira vhuku, ndokuiburitsa yatuta mavhunze ainyeka-nyeka. Vambwa vangu vakabva zvino vachiita zvekundihwadamirira kwazvo sezvinoita mbada zviya. Ini ndakabva ndanyatsomira kuti twasu. Imbwa payakati ichiti kwaku yatoshama maromo ayo kare, ini ndaiva ndatoinanga kare. Ndakaidira foshoro yese yamabvunze aibhebha mukati memaromo ayo iwayo. Imbwa yakagogoma, meso ayo akashanduka mukanguva kaduku-duku. Yakabva yati ware ichiwaura. Handina kana kuzomboiona kudzokazve. Varume vaye ndivo vakanga vongosara vave mhandu. Vakanga vandikomba zvino vochicha haikona kureva. Ini ipapo ndakabva ndavhairawo zvechokwadi. Ndakati foshoro yamabvunze vho, ndokuwati mwa. Imwe vho, mwa. Imwezve vho, mwa. Vakabva vamboti vese ware. Ndakati imwe foshoro vho, ndokuvamhanyisa ndakaibata zvengozi chaizvo. Vakapitipidzana mukamba kaiva pedyo nezijirata riya raiva nezvikwebe zvechita brandi, vachibva vati gonidwa kupfiga. Ndakamwayanisa ese mabvunze aiva mufoshoro pamusuwo pekamba ikako, ndichibva ndati dudu tendeu. Paiva pasuwo guru ndaiva ndapaona kare. Kumhanya kwandakaita ndobva pano apa kunotoda ini pachangu kuti ndizvitsanangurire. Ndakabuda pasuwo guru ndiri mwenje chaiwo. Ndakaona ndakatarisana nemba yaiva namagetsi aiva akaikomba aine mavara akasiyana-siyana. Ndakatenderera nekuseri kwemba iyi ndichingomhanya ndichibva ndangoerekana ndave mumunda wamagirepi. Ndakabva ndadzikatidzwa. Zvakanga zvoitika mumashure mangu hazvaitaurwa bodo. Ndakanga ndovhimiwa nemumwe muvhimiro usina kana nekumbonaka kwese. Ndakaramba ndichingomhanya chete, ndikazomira ndave musango ndoona nhamo nekubondera mumiti. Pandakamira ipapo nechekune rimwe divi ndaingonzwa, wamuwana here koko? Wamuwana here? Vamwe voti, akawanikwa ngaapondwe, tinomukanda mudhamu. Hameno mumwe akazomboda kutyisidzira kuti ndivhunduke setsuro achiti, ndakuona usambobva pawakawanda ipapo. Bva izwi racho raibuda nechekure chaizvo nepandaiva. Ndakamboramba ndati kwati nemuti ndichifunga zvekuita. Kuti ndizive pandaiva chaipo, ndaiva ndisisapazive. Ndakanga ndatorasika pache zvangu. Kunzira kuye kwandaiva ndasiya runyeyo nemotokari, ndaiva ndisisa kuzive zvangu. Kana ndakanga ndozesa kuti runyeyo aizoneta nekundigarira kana kunzwa chando, obva afunga zvekuti afanodzokera achitsvaga peturu mune mamwe mapurazi ataiva tadarika. Iye aenda, ini ndaizobva nei kuno kumapurazi kwaiva kure kwakadai. Ndakangoti rega ndiite kufamba ndichiita zvekuchinjika. Imwe nguva ndaizongoerekana ndaboerera mumugwagwa. Pandakati nditi nhano kandei, ndipo pandakanzwa gumbo kuti gwi. Paye pandaiva ndarumwa nembwa, paiva patangisa mabasa apo. Ndakanga ndisisagone kana nekusimudza gumbo rese. Ndakambotarisa pandaiva ndichiti zvimwe ndingawane chimuti chekuita mudonzvo. Ndakashaya kana nerutsotso chairwo. Ndakasimba nemumwe muti waiva pedyo neni ndokuti zvishomanana kami. Ipapo ndakabva ndanzwa kuti tyaka mushure mangu. Ndakati cheu ndikaona chokwadi ndapera. Ndichiti nditi ndikabva ndanzwa bhachi rokakatwa beso. Nditi ndiedze kupikinyura ndichibva ndati pasi zvambu. Ndakamboridza kamhere kekutya kaduku-duku. Waita sei Chimedza? Ndakaita sekukanuka, asi pandakazonzwa hwema hwekufuta kunhuhwirira ndakabva ndagutsikana. Ndakati, inga ndirunyeyo nai. Unoziva ndapotsa ndakukwidibira nechibhakera ndichiti uri mumwe munhu. Ndakadaro
ndonyatsomuka pandaiva ndazvambukira ndokunyatsoti tende kugara ndazembera muti nomusana. Ndaiva ndonzwa kurwadziwa zvakapfuuridza. Ko, waita sei Chimedza? Uri kuitei kuno Runyeyo? Wasvika sei kuno? Asi wanga wanditevera here ini ndambokuti usare ugere panzvimbo imwe chete? Handina kumbokutevera ini. Ko, wasvika sei kuno? Wandisiya ndiri pano wani. Unonyepa iwe. Mugwagwa ndeupi? Motokari ndeipi? Motokari iri apo iyo hausi kuiona here Chimedza? Ndeipi? Ndakadaro ndichivavarira kusimuka ndakasimba nemuti. Ndakati ndanyatsoti twasu, ndipo pandakati nechekuruboshwe kwangu kwaaiva akanongedzera ndee. Pakutanga handina kuiona, asi ndakazoti ndanyatsotarisisa ndiko kuzoona inga chokwadi. Ko, wanga wadii kunditaura pandasvika pano kuti ndipo pauri? Ndanga ndichifunga kuti zvimwe wandiona pawasvikomira pano. Handina kumubhenge ndaona ini, ndanga ndatorasika izvozvo. Hatichiendai kumotokari, tinonotsvaga peturu mberi, itondibatsira kufamba. Ndarumwa zvakasimbarara. Warumwa uchiitei? Runyeyo haana kuzopedzisa muromo iwoyo. Tose takabva tanyarara kuti zero kunge takanga tave zvituna chaizvo. Meno mumwe munhu watakaona amira pamotokari yaRunyeyo aiva akabata zidzvimbo. Motokari yake iri pano varume, huyai muone. Uya munhu aiva amira pamotokari. Takazongonzwa vanhu vomhanya nemusango vakananga pamotokari. Ini naRunyeyo takabva tati pasi wande kwande. Heya, izvo vakanga vachiri kundivhima. Ndakanzwa zvikara zvohon'ora zviri pamotokari. Mumwe ndiye akatanga nekuti, ngatiiburitse mweya mumavhiri kana auya ashai zvekufambisa. Ngatimbohwandirai tigomuponda kana ave kuzotora motokari yacho kuti atize. Mumwe ndiye akabva ati, imi Chimedza hamumuzive kuita kwake nhai. Izvozvo ari kuzvinzwa kuti tiri kumutsvaga. Haambouya pano pamotokari kana angofungira kuti tiri pano. Anotosarudza kuti aende netsoka achisiya motokari yake kuno. Isu hatipisei motokari iyi tigoenda kunomutsvaga. Imbwa iya yamuruma chaizvo zvekuti hapana kure kwaanomboenda. Pamwe achiri mushure kumunda wamagirepi kuya. Isu hatipisei motokari chete titsvage munhu. Iye akaona moto obvira kuno anouya kuzoona kuti chii chave kutora nzvimbo. Tobva tamuona toita zvekuziva naye. Ndakanga ndodedera nekutya. Zvakanga zvofungirwa motokari yaRunyeyo. Iyewo Runyeyo akangotodedera kudarika ini. Pavanhu vaya ndakanzwa mumwe ave kuti, varume, iyi haisi iyo motokari yaChimedza iyi. Tinopisa motokari yemumwe munhu zvikazotiomera mangwana. Motokari yaChimedza ndinoiziva zvayakaita. Iyi haizi iyo motokari yake iyi. Uya wekutanga nezano rekuda kuipisa, ndakabva ndanzwa izwi rake rave kuti, motokari iyi haizi yaChimedza zvayo, asi ndiyo yauya nayo kuno. Ndinochimboiona achifamba nayo motokari iyi. Imotokari yaanofamba nayo yekapfambi kaya kaanonzwana nako kemuchisipiti. Kanzvadzi kemunhu uya atanga tichida kuti anosevenza kuKariba. Dai iye Chimedza akazobvuma kuenda nezuro naye. Dai ndisina kubata Runyeyo muromo, angadai akatukirira zvakaomarara tikabva tanzwika pataive. Saka varume, hatione zvekuita nemotokari iyi tisati tatanga kutsvaga munhu uyu. Ngatikurumidzei asati aenda kure. Dondipa mupinyi wako iwe, nditange nemagirazi. Runyeyo akabva abata kumeso kunge aiva afanofembera zvaida kuitwa motokari yake. Pakati magirazi pwa, ndakatoita zvokumudzipa huro kuti mhere yaiva akunga isabude. Magirazi akarira zvakasemesa achipwanyaniswa nemupinyi. Gare ndakabva ndaona ngaandu. Handizive kuti vaiva vatungidza seiwo,
asi motokari yaiva yobvira kunge yaiva bepa chairo. Runyeyo ndakatoita zvokumubudira dikita chaizvo kuti ndirambe ndakamudzvinyirira pasi. Pese nepataiva paiva pachena nechiedza chemoto wairirima kunge miti yaiva yamera magetsi. Ndakazonzwa mitsindo yavarume vaya votsikana kumhanya vobva pamotokari, ndikambofunga kuti vaiva vonditsvaga vachimhanya kudaro. Ndakati zvishomanana nyadzu kuti ndione kwavaiva nako. Ndinoda kutora nguva ino to appreciate our members, masubscribers edu, nemi vateereri. Ndoda kuzivisa vagari vemuAmerica kuti kana muine hama neshamwari dzava kuda kudzokera kuZimbabwe, hungave urwere, kungave kukura kana kushayiwa wavanofamba naye, get in touch nesu paemail yedu paivapo kare @gmail.com. Tinokusanganisai neshamwari dzakanaka dzinofamba nemi parwendo. Ndopedzisira ndichiadresa vanyori vemabhuku. Imi muri kuda kukura, muri kusimuka kana kuti mutori established already. Get in touch, pane zvatiri kutarisira kuzoshanda nevashoma venyu mazuva ari kutevera. Thank you. Ndakabva ndaona motokari yamapurisa nepo pfacha. Mumotokari yamapurisa makabuda varume vaviri ndokumira vari kure nerimi remoto vachiyeva kugogoma kwaita motokari yarunyeyo. Kuti tiendepo, ini ndakazeza kunopindura mubvunzo yakawanda. Ndave kuenda pane mapurisa asvika aya. Runyeyo akadaro achisimuka, akanga ongogwikura kuchema. Gara pasi iwe, unoendako kudii? Unoti wanga uchite kuno kana vachinge vakubvunza? Ndakadaro nehasha, ndisingazive kuti iye aiva afungawo zano rake. Ndakati ndimubate rokwe, ndimudhonzere pasi, achibva apunyuka ndokumhanyira kumapurisa aya. Ndakasara ndoti kwande nemuti kunge dzvinyu, ndichingozvigonyodzera nechemumwoyo. Ndiwe ani iwe? Uri kudai kuno? Chandaiva ndonzwa aiva mazwi chete. Motokari yapiswa ndeyangu. Runyeyo uyu. Yapiswa nani? Pane varume vandimisa pano vachiti vanoda kutakurwa vachibva vandibvutira mari yangu yese yandanga ndiinayo. Vanga vachida kutondiuraya dai pasina kuti ndazopona nekutiza. Ndipo pavabva vasara vopisa motokari yangu ini ndawanda. Iwe wanga uchidei kuno? Hauzwe mupurazi inonzi Mayambo Pigries matiri kuenda umu here? Ndimi muri kuita basa rekubika jini zviri kunze kwemutemo imi? Kwete, handigare paMayambo ini. Wasvika sei kuno? Unogara kupi? Ndiri kubva kuchikore kwandanga ndanoona vatete vangu. Neusiku huno. Kushanyira vanhu kune nguva here? Rega kukwachura mapurisa wazvinzwa. Varume vacho vaendepi vakubhinya mari iyoyo ivavo? Vatiza nepapo. Akanga okurumidza kutaura kunge aida kuvatuma kuti vatevere. Akabva pamidzira achinyepa kuti vaviri chete, mukada kuvabata hamumbotadza. Wati vangani? Vaviri chete, vatiza nepano apo manje. Pamamisa motokari yenyu iyo, ndavaona vamire seri kwemiti iyo. Une mhanza nekuti tanga tine zvatanga tichifambira zvedu kuno. Chisara ugere mumotokari yedu iyi, usabve pano. Tinodzoka tave navo manje. Hoi, ndakabva ndanzwa gweje, motokari yamapurisa yozororwa. Ndakati kwanyano kuti ndione zvakanga zvotora nzvimbo. Ndakaona mapurisa aya oburitsa mazimbwa maviri mushure memotokari, vachibva vakochekera nedzitambo. Vakabva vatisika napavakanga vachinongedzerwa napo narunyeyo. Ndakamboti zvangu nechemumwoyo, iwo mazimbwa akadai angadodiwo ndakabata foshoro yamabvunze emarasha. Ndakanga ndichiri kufunga zvefoshoro
yamabvunze emoto pandakazongwerekana ndoona runyeyo osvika pandaiva. Yendei Chimedza, tiende kupi? Tidzokere kuHarare. Tinoenda nei? Tinofamba netsoka here? Chisara nekupusa kwako ikoko. Mira iwe runyeyo, tinoenda nei? Gumbo rangu harichagona iri. Unoda kuti ndichiripedzesa here? Motokari iripo iyo hausi kuiona here? Motokari ipi? Asi yavapisa haisi yako. Motokari yamapurisa yavasiya iyo hausi kuiona here? Vatorakidzavo, asi iwe haugoni kubatanidza waya zvinoita vamwe varume here? Motokari ikamukati kaenda. Handina kuzombofunga twakawanda. Mapurisa vaiva vasina kundiona. Vakanga vataura narunyeyo. Asi hurukuro yavo handiyo yaigona kuti vagoziva kuti munhu watakasiyira motokari uya tingamuwana pakati. Gwanzi raiva ramuka. Ndakazvimanikidza kusimuka ndichibva ndasimba nebendekete rarunyeyo ndiye kwangu kami takananga pamotokari yamapurisa. Hazvina kunditorera nguva kungodhonza twumwe twuwaya nekutwubatanidza, motokari ichibva yadaira pakare. Ndakabva ndati runyeyo atyaire, ini ndigere zvangu ndichiteerera kurwadza kwaita ronda randaiva ndarumwa nembwa. Takati tafamba takabva tanzwa motokari iya yamapurisa yataiva taba yotaura. K3, control over. Narunyeyo takadzokorana tisingazive kuti iyo motokari iyi yataiva nayo ndiyo yaiva K3 here. Ndaiziva zvangu kuti motokari dzamapurisa dzaiva namawairosi uye ndaiva ndamboona kusevenzeswa kwawo. Chaindinetsa ini ndechekuti iyo motokari yataiva taba iyi ndiyo yaishevedzewa here. Ndakazoti ndaona nhamo nekungoringa iyo yongodandaura kudedza. Ndipo pandakazoona pamusoro pewairosi pakanyorwa nependi chena kuti K3. Ndakasimudza chekutaurisa chacho ndokumbosuka uro zvenhando. Ndaiva ndisingazive kuti ndotanga sei. Yabva yatanga kupopotazve. K3, this is control over. Ndakapfanya chimwe chibhatani ndokuti control K3 ndiyo ino iri kutaura. K3, control. Do you read over? Taura zvenyu ndini K3. K3, unopenga here? Wanwa doro here? Handina kunwa doro changamire. K3, control, where are you? Ndiri munzira inobva kumishoni ndiri kunanga kupurazi kuya kunobikwa jini zviri kunze kwemutemo kumayambo Pigries. Runyeyo akati, waziva sei kuti mapurisa atabira motokari ino ndiko kwaanga achienda? Ndakati, wakanganwa here kuti ndizvo zvavanga vachikubvunza nguva iya yawaenda pavanga vari? Ndanga ndakateerera. Vaudzwa, ndavatangira kuwana briwari ravanga vafambira. Wairosi iya yakanga yongoramba ichidandaura kubvunza K3, where are you? Kwandataura ndiko kwandiri changamire. Ndipe mebrefu yako K3. Handina changamire. K3, control. Ndinokusunga ukada kutamba neni K3. Changamire. K3, control. Yes. Iwe, are you drunk on duty? Tevedza mugwagwa iwoyo wawareva kuti uri. Utarise map ABCD 77652938. Ona tsaona ya mangarwa ipapo. Ndipo pandatove changamire control. Pane motokari iri kutsva. Hauna kurasika. Ndipapo K3. Ona zvaungaite. Kana uchida ruyamuro kurumidza kuti taurira. Imbomisa kuenda kwawanga watumwa. Motokari yemoto ichasvikapo iye zvino uno. Changamire. Kana zvapera izvozvo, ubva wangonanga kuno, wanzwa here?
ndinoda kuti udzokere kuno kustation kana mapedza kudzima moto pamotokari iri kutsva iyoyo. Hapana kumwe kwauchaenda. Hameno kuti uri kumboita sei iwe K3. Kana wanwa doro uri pabasa, nhasi unorara muchitokisi. Ndangorohwa nehana nekubvira kuri kuita motokari changamire. Izvozvi tiri kuedza kudzima moto wacho changamire. Takati fambe zvishomanana tichibva taona chiedza chamagetsi emwe motokari yaibva nekwatainanga nako. Ndakataurira Runyeyo kuti adzimwe mwenje wemotokari yataiva taba nekuti atsaukire musango amire kusvika motokari iyi yapesana nesu. Yaiva motokari yekudzima moto yataipesana ichipfuura pasi chaizvo kunge tichatovhutwa nemhepo yayo tikabeuka. Yangotidarika Runyeyo akabva atsenhura zvekare tichibva tarova mugwagwa. Wairosi yamapurisa yakaramba yodeedzera. K3 ichibvunza kuti ndaida ruyamuro here. Ndakagaya ndokupindura ndoti, iwe control, rega ndisasane wazvinzwa. Handina kupindira iwe basi. Ndakabva ndaivhara ndonyemwerera zvangu ndoedza kurangarira zvaizoitwa namapurisa ataiva tabira motokari iyi kana vadzokera kuvakuru vavo. Takamhanya kwamaminiti aidarika 50 pasina aitaudza mumwe. Tava mumugwagwa weHarare. Tave kuno kunana Mabvuku totoda kupinda muguta ndipo Runyeyo akati, tosiya motokari iyi kupi Chimedza, tave kuda kutopinda mutown. Pinda nayo mudhorobha chaimo. Nemhaka yei? Motokari ino ndeye kuMayo police station, haizi yemuno muHarare. Mapurisa emuno akationa anobva atiziva. Iwe, motokari dzamapurisa dzakanyorwa kunzi police jet. Wakamboionepi yakanyorwa kunzi police Mayo kana kuti police Harare? Mabhazi ekumusha here awajaira kuona. Tina motokari iyi tiende chete. Mhosva tapara kare. Unoti pani paichatisiya. Ndonanga kupi zvino zvatasvika? Kuchipatara. Chituta chemunhu. Hauzi kuona kuti ndakuvara. Zvakanga zvongoti hasha. Kufara nekuzhandukira zvaiva zvandigara pamapendekete. Mapurisa vaye handiti vanga vaine uniform here. Isu hatina. Tina motokari tiende iwe. Zvinongonzi tiri member dzeCID. Mukadzi nemurume here. Zirema remunhu. Vanhu vanongofungira kuti tiri detective sergeant na woman detective constable vachionawo namazera edu. Zvondijinyura kudaro ndini ndakuti uri umwe nembwa here. Wanga uripi usingauye kuzotipfutseki. Zvawanga uchindirambidza kuuya kuno iye zvino ungadai uchityairirwa nani motokari. Iwe zvawachemerera kuuya kuno imwe motokari unoiwanepi yako zvayave dota. Unoti makambani amashuwarenzi akavingeiko nhai iwe? Baba vako unovataura kuti wanga waendepi? Ndikavataura kuti motikari yangu yakabiwa kwandaiva ndaenda kunotandara neshamwari dzangu, unoti vangafembere kuti ndinonyepa here? Unoti mapurisa aya hana kukuona here? Unoti vanotadza kutsanangura chimiro chako here? Iwe vakuona. Unotadza kundimirira kuti wanga wakatandara neni muhotera nguva iyoyo. Amai vachipeneti kana vozvinzwa vogoti ndicho chicha ndinoita ichocho, murume mukuru akaita seni. Unotadza kuvatengera chimwe chinhu chinovafadza kuti vakurumidze kukanganwa. Takadzimara kuti pachipatara pacha. Mutauro wangove wemibvunzo chete pauviri hwedu. Ndakabayiwa jekiseni rezvimbwa mupengo nechepaguvhu chaipo. Rakandirwadza zvisina mukare kana chigumbu chakamboona. Ndakazosungwa ronda rapatsapfu payaiva yandigadzira. Ndakabayiwa mamwe majekiseni 2 kurwadza kuya kukabva kwamboserera. Ndakanosiya Runyeyo pedyo nemba yavo. Ndakambofunga zvekuti ndichisiya motokari iya yamapurisa. Ndikabva ndazongoti chiregai ndichingopedzisa rwendo rwangu nayo.
Hapana mamwe manzvengero andaimboita panyaya yekuba motokari iyi. Saka chakanga changondisarira kudya riri gono. Ndakabva ndananga kumusha wechisipiti. Ndave kusvika pedyo nemba yafilia Gwateridza. Ndakabva ndasiya motokari iya padivi pemugwagwa. Kunze kwakanga kotoyedza. Utonga uyu hwakanga hwotoonekwa nzvanzvana dzawo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.